Amen. Haleluya. Amen. Saka ukaita mwe muna matiro kuda kuita zvinhu zvopanyura panapa izvi unozvipodza. Ukaparidzwa vhangeri kupfuma kupanyura panapa iyi unoipodza. Iyi hawiwa neba. Nakai hazviti. Haleluya. Verse 8. Yes, verse number 8. Iye yamunoda. Peter akunyora manje kuti iye wamunoda iye Kristu. Kunyange musina kumuona. Kunyange musina kumuona. Iye wamunotenda kwaari. Iye wamunotenda kwaari. Kunyange musingamuoni zvino. Nokuti kutenda hakusi kwekutenda zvinoonekwa. Saka vakaropafadzwa vanotenda kunyange vasina kuona ndomashaka wakodzwa Thomas naJesu. Iwe ndoda kutanga watoona munana kuti uzotenda. Ukaona wakatenda wakaenda kuchechi kwauri nhasi wakaendako nekuti kwakaitwa munana hauna kutenda. Uri kuenda kugena mapedza kuitwa munana muri kuenda kugena. Hapana two ways. Amen. Amen. Jesu haatendi kuenda kwandakamuona. Saka vakuru vese kuti ndakazotanga basa nekuti ndakandaona Jesu, ndakazotanga binisi nekuti ndakandaona Jesu, kuda kuti vakatenda nekuti vaona. Hanzi naPeter munoita zvakanaka kana muchimutenda kunyange musingamuona. Musingamuoni izvi zvaaoneki. Saka Pauro akanyora kuti kutenda kunaende kunzwa nekuzoona shoko raKristu. Saka wanzwa munhu anachi akaona Jesu ari kunyepa, akaona Satani akamasquerade as an angel of light. Agora muchinda anotengesa mumaposta uya Kristu uya. Ndiye anorotwa nevanhu va. Ndiye anobuda mumativi uya achinzi Jesu andoti Roma yakabva yamutoro ikati Jesu vatesa kumadziro ona kuti Jesu iye muchinda uya. Chamona panodzoka panguva yekupedzisira pakuti haleluya. Unacho kachipikicha chiya chaJesu zvinoita kunge zvine simba pakunamata Mwari nekuda kwenyu, asi hachina simba rokunda kushava kwenyama icho chiya. Unopinda negirlfriend nenzenza ukarara naye pamubhedha musina kupfeka icho chiri pamadziro chakakutarisa kudai. Achigona kukunda zvamuri kuita. Haasi Jesu uya. Munhu aitoitawo dhirama aitsvaga mari. Akangoziva chete kuti zvinopa mari ndezvizvi nekuti zita iri rine mari. Amen. Ndomba angoekita achitafanika Jesu ari kurorwa pamuchinjikwa chirukwa the passion of Jesus. Ndo musoro wenyaya wedhirama racho. Amen. Amen. Kwakuti ati Jesu ndo chiri kurotwa nevanhu, ndarota Jesu icho chiya. Haleluya. Amen. Yes. Mwari ndimweya. Haasi chipikicha chekumadziro kwako chete. Uye Mwari haagari kumadziro, anogara mauriwo. Saka ukaona paine mumwe Jesu ari kumadziro, handidi kunyepera hama yangu, uri kutambisirwa nguva. Amen. Shoko raMwari rinotaura kuti ndichagara mukati mavo nekufamba mukati wa ana kuti tichagara kumadziro emba yavo. Famba nachiri pa rosary. Rosary. Chakahemwa pamiri yemukati memota mota ichidhira otandava ndiva Mwari nechirosary. Rosary. Muri serious varume makuru akaita zvamakaita kupfeka chirosary muhuro kuda kuti ndina Jesu. Iwe. Haleluya. Amen. Yes. Iye wamunotenda kwaari kunyange musingamuoni zvino. Iye wamunotenda kwaari kunyange musingamuoni zvino. Muchifara zvikuru. Muchifara zvikuru netariro. Nomufaro. Usingagoni kutaurwa. Uzere nekubwinya. Amen. Meterera shoko raMwari. Haleluya. Yes. Muchipiwa chinovavarirwa nokutenda kwenyu. Zvese zvataurwa izvi kana muchizviita izvi muri kuzviitira kuti mupiwe chinovavarirwa nekutenda kwenyu. Kutenda kwenyu kune goyo yei, kune vavariro yei. Kana chinzi munhu atenda kuna Jesu, atenda aine vavariro yei, yekuita mari here, yekuwana mukadzi muchechi here, yekuvaka imba here, kana yekutanga bhizinesi. Vavariro yekutenda kwako ndeyei? Ndirwo ruponeso rwemweya yenyu. Shoko racho ruponeso rwemweya wenyu. Wepurpose yekutenda. Zvekuparidza kwandikuita kuti mutende, ndinoda kuti muponeswe mweya, kwete kuti muite mari. Unogona kuita marovha, marombe asina kana chinhu, asi makaponeswa ino. Zvimari yomuto. Amen.
Haleluya. Amen. Saka atipate evangeli mali. Ndo ruponeso rw'omweya yenyu. Verse. Yes. Ruponeso uru rwatipariza wakabvunzisiswa nokunzwerwa kwazvo nevaprofita vakaprofita zvenyasha dzamaidzaitirwa imi. Ndivanarya, ndivana Isaya, ndivana Abhera, ndivana Abrahama, ndivana Ezekiel, ndivana Samuel, ndivana Mozisa. Ndo vaiprofita zvenyasha. Vana Noa vaiprofita zvenyasha dzamaidzaitirwa imi. vachinzvera kuti nguva ndeiyi. Havana kungotaura kuti nguva zvakadiya, vaitobvunza nenguva yekuti nyasha dzacho dzichauya nguva ipi, kuita kuti varege kurasiswa. Kana yakadini kunguva iyi yakataurwa nomweya waKristu. nyaya iyo yaitaurwa nemweya waKristu wakanga uri mukati mavo. Na Sameri. Mweya waKristu. Mweya waKristu wakanga uri mukati maIsaya. Mweya waKristu wakanga uri mukati maEzekieli. Mweya waKristu wakataura naJeremia. Amen. But Jeremia kanaita kuti mweya waJehovha wanga uri pamusoro pangu. Jehovha ndiani? Kristu. Kuita kududzira kuti varume vakaprofita nemweya waKristu wakanga uri mukati mavo. Saka Isaya aiprofita nemweya wani? Wakristu. Saka Kristu anga ari kwaIsaya asati apo. Ndosaka akaudza vaJudha kuti Abrahama asati ako imi ndairako ndiKristu. Saka ndiye akafamba naAbrahama. Hwanzi nekutenda Abrahama. Kutenda ndiani? ndiKristu. Ndiye akafamba naEbheri. Ndiye akafamba naEnoki. Haleluya. Ephesians chapter 2:11. Yeah. Naizvozvo rangarirai kuti imi vahedheni munyama imi mainzi vasina kudzingiswa makanga muchinziwe not circumcised, naivo vanonziwo kudzingiswa kuri munyama. Izvozvo maipomerwa mhosva iyoyo nevakanga vakadzingiswa. Kudzingiswa kwacho kuri munyama kunoitwa namaoko, kwaitwa nemaoko. Verse 12. Yeah. Kuti nenguva iyoyo yaidzingiswa vaIsraeri vachinamata Mwari achinzi Jehovha Mwari waIsraeri, makanga musina Kristu. Imi vahedheni makanga musina Kristu, asi vaJudha vaive nani? Saka vana Isaya vakaprofita nemweya waKristu wanga uri mukati mavo. Imi hamusina Kristu. Kristu ndiani? Izvozvo. Pfuura naye mberi. Muri vatorwa paushe hwaIsraeri. Muri vaeni pasungano dzechipikirwa. Muri vaeni pasungano dzechipikirwa. Pasungano kuna kuti mamusingapinde musungano. Amen. Yes. Musine tariro. Iyi yakabva kutaura iyi. Yatiri takazoberekwazve kuti tive netariro. Saka wai makanga musina tariro nokuti makanga musina kuberekwazve. Saka mamusina tariro. Amen. Musina Mwari panyika. All right. Saka adudzira kuti changa achiti Kristu tariro ndiani? Ndimwari. Saka paanoti mamusina Kristu akuti mamusina Mwari. Saka yena Kristu ndiani? VaIsraeri. Nokuti ainzi Jehovha Mwari waIsraeri. Kana wakutoda Mwari kuti ave wako, waitotanga wasecumciswa nemuIsraeri. Amusecumcise ane mega kumba kwenyu. Mozoya machekwa dzaanzuma mosvika dzakadzingiswa. Kana utongotanga mega ikoko moto. Zviite. Munotenda kuvaJudha moti ndada chitendero chenyichi. Woti right, kana wada chitendero chekutanga kudzingiswa. Uyati kusecumcise. Unosecumciswa nemuJudha akasecumcise. Amen. Hallelujah. Amen. Saka circumcision yaireva circumcision yepamwoyo inoitwa mumweya. Saka yaireva baptism. Ndiri kunapita tendeukai mumwe nomumwe abhabhatwe nezita raJesu kuti muregerwe zvivi. Ari kuti tendeukai musecumciswe pamwoyo, mupiswe tsvina. Iya yaipiswa yaireva zvivi pana. Amen. Saka vaKorosi inobva Pauro anobva ataura kuti makadzingiswa nekudzingiswa kwaKristu, kusiri kwenyama kunoitwa nemaoko, asi nekudzingiswa kuri kwani? KwaKristu. Obva ati makavigwa pamwe chete naye pakubhabhatidzwa. Akutanagura circumcision.
pamakamutswa pamwe chete naye nekutenda kwenyu simba raMwari akamutsa kwakafa. Saka circumcision yaireva kuzobhabhatirwa kuti vanhu vapiswe tsvina yepamwoyo. Tsvina yepamwoyo zvaiva zviviri. Saka haichaitwa nemaoko manje. Saka Peter anotende kwemubhabhatidzwa nezita raJesu kuti muregererwe nani? naKristu. Saka iye akuitwa naKristu, haitwe nemaoko. Hallelujah. Amen. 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 Kana usina kucircumciswa ndataurai haugare nhaka. Saka unofanira kudzingiswa, kwete kupinda musimati kwati kurarama kalife kemabhosi. Kuenda paSpirit House aona. Kuenda paSpirit House kunodzingiswa. Kana wada kuenda paSpirit House kunodzingiswa izwa izvo. Galatians chapter 5. Ndimuri kuenda kunodzingiswa kasi. Izwa shoko rawakanyorerwa naMwari. Kana mada zvecircumcision yekuSpirit House yekuStart Center, kana mada iyoya teerai mashoko enyaya. Ndozvino kuratidza kuti zviri kuparidzwa zviya zviri kuparidza ndiSatani zviya. Hallelujah. Galatians chapter 5 verse 2. Verse number 1. Verse number 1. Yes. Kristu wakatisunungura. Jesu akati kana shoko rangu richigara mukati menyu, Yeah. muchaziva zvokwadi. Muchava vadzidzi vangu zvirokwadi. Muchaziva zvokwadi. Nezvokwadi ichakusunungurai. Ndobva ati ini ndini nzira neupenyu nezvokwadi. Saka Pauro akududzira kuti Kristu akatisunungura. Inzwa varume ava. Amen. Kwari kuti zvokwadi yakatidii? Yakatisunungura. Yes. Tisiwe vakasununguka. Kuti tive vakasununguka. Naizvozvo mirai nesimba. Kana masunungurwa chimirai nesimba. Murege kusungwazve. Murege kusungwazve nejoko rouranda. nejoko reuranda rakamberi rakakusunga iri. Saka joko reuranda chi? Ndo riri kunzi naPeter pana chapter 15 yamabasa. Varume hamatadireko kuidza Mwari. Tichitakudza vadzidzi ava joko rakanga sekugona kutakurwa namadzibaba edu kunyange nesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Joko raireva rakatadzwa namadzibaba avo naivo nderei? Murayiro. Murayiro. Nokuti Jeremia akati vakaputsa sungano yangu kuti vakatadza kuritakura. Saka Jesu akuti chiuyai mudzidze kwandiri mutakure joko rangu nokuti rangu rakareruka. Kuda kuti raMozisi rinodi? Rinorema. Hallelujah. Amen. Amen. Ndo joko rokutaurwa, it's law. Chakachimirai nesimba murege kusungwazve nejoko reuranda. Aitaurire izvi, kwakanga kuine vaJudha vaiti vanhu vakaparidzirwa kutenda, ivo uya wodzosera vanhu kulo wosungwa nejoko reuranda. Amen. Ndozvo kuna vanhu vari kudzidzisa mutemo so maFarisi vanoda kuti vanhu vasungwe futi nejoko reuranda. Vanogosungwa vakambingwa rimwe here mulungu. Hallelujah. Yes. Amen. Verse 2. Yeah. Tarirai ini Paulo. Tarirai ini Paulo. Ndinoti kwamuri. Ndinotaura kwamuri ndichiti. Kuti kana muchidzingiswa. Kana muchisekamusaizwa. Kristu haangakubatsiri chino. Kuda kuti kana wakaenda kuStart Center ukanosekamusaizwa, Kristu haakubatsiri chino. Kana wakangosekamusaizwa chete. Whether wakasekamusaizwa nerigi, whether wakasekamusaizwa nechigero kana nereza, Kristu haana chachakubatsira kubva musi wawasekamusaizwa. Kusvikira nhasi pandiri kutaura kana. Ndinopupurira mumwe nomumwe unodzingiswa. Taura kuti ndiri kupupurira mwana umwe akasekamusaizwa. Iwe wakadzingiswa newe urida kuenda wacho. Kuti iye une ngava. Waane chikwereti. Rokuti aite murayiro wose. Rokuti uchengete murayiro wese. Zvino wakatadzikwa nevakaupuwa. Unougona here? Vane chikwereti. Watoo nechikwereti. Saka izvozvi kana wakasekamusaizwa une chikwereti chekuti uchichengeta murayiro wose. Amen. Yes. Vakaparadzaniswa naKristu. Pawakadzingiswa paya, pawakasekamusaizwa, pawakapinzwa musimati paya, wakaparadzaniswa naKristu. Iyemi munoda kururamiswa nomurayiro. Ya, vanhu vese vanoda kururamiswa nemurayiro vakaparadzaniswa naKristu. Mabudiswa panyasha. Once mangoda kururamiswa nemutemo chete, mabudiswa panyasha dzaMwari. Hallelujah. Amen. Vanhu vese vari kuchengeta mutemo vada kururamiswa nemutemo, you have been thrown out of the grace of God. Saka zvoreva kuti hamuna kuponeswa, hamugari nhaka. Amen. Amen. Toka hako kuna Peter, vakasekamusaizwa, sorry. All right.
Hallelujah. verse 11. Verse 11. Hey. Vachinzvera kuti nguva ndeipi Vaprofita vaiprofita zvenyasha vainzvera kuti nguva ichauya nyasha idzi ndeipi kana yakadini uye yakadini yakataurwa nomweya waKristu yakanga uri mukati mavo nguva yaakapupura kare nguva yaakapupura kare iye Kristu ndiye akapupura kare zvekutambudzika kwaKristu zvekutambudzika kwaKristu izwa Kristu ndiye akapupura zvekutambudzika kwaKristu kare. Haleluya. Amen. Saka paibayirwa Isaac paya ndiKristu aipupura zvekutambudzika kwake. Nguva yaakapupura kare zvekutambudzika kwaKristu nokubwinya kunozotevera izvozvo glory inozotevera after the suffering of Jesus Christ. Saka zvoreva kuti glory yaMwari ine order, ine principle yokuti one has to suffer first for him to enjoy glory. Haingouya wakarara kumba kwako, aiwa unotestwa, unotanga watestwa wotambudzika wozosvika pakubwinya. Amen. Saka ukaona uine kubwinya kwainako kwakangouya usina kumbotambudzika hakusi kubwinya kwaMwari. Ndiwe unomunyepera hako ndine kubwinya kwaMwari hakusi kwakeba. Yes. avo vakaratidzwa kuti vakanga vasingabatiri ivo Vaprofita ava vakaratidzwa kuti pavaiprofita zvenyasha idzi vakanga vasingazviprofitire ivo asi vaiprofitira imimi pazvinhu izvo pazvinhu izvozvo zvavaitaura zvamakataurirwa zvamakazotaurirwa zvino naivo vakakuparidzira ivhangeri makazozvitaurirwa iye zvinezvi zvakanga zvaprofitwa navaprofita ndozvamakazotaurirwa iye zvino naivo vakakuparidzira ivhangeri vaapostoli manja nomweya mutsvene vaiparidza ivhangeri nemweya mutsvene vaiprofita mavaprofita vakataura kare zvenyasha idzi waakatumwa achibva kudenga mweya uyo wakatumwa achibva kudenga zvinhu izvo izvozvo kana varume ava vachizviparidza apostori ava maangels anenge akacherechedza kuti hapana chiri kueterwa era. Saka vhangeri haisi mutambo nayo unosunga kutanga kutaura zvaunoda we kune vanoongorora kuti zvataurwa ndizvo. Haleluya. Vatumwa vanozvicherechedza kuti kana Pita achiparidza kudai vatumwa vari vachiona kuti ndizvo haana kubuda obva zvakonifoma kuti ndizvo. Haleluya. Zvinoiya wakuparidza kuti gore rinonoroorwa iro dai munondikisirwa amai iro yakambotaurwa vatumwa vangasvinura vhangeri yekurohwa kwakwe. Haleluya. Amen. Sore yako kudza mashoko aya asi ndiwo ndinoziva kuti anogona kukurwadza asi ndiwo. Amen. ivai vatsvene verse 13 ivai vatsvene inzwa imuri kuti panyika hapana mutsvene ndo vhangeri vafundisi vazhinji panyika hapana mutsvene hakuna munhu ani ndogona iwe kana usingagoni nyarara shoko rakanzi riparidzwe nevanoziva vaudze vanhu zvinoponesa vanhu kana iwe usingazive di nyarara nokuti vanhu vanoparadzwa nekushaiwa zivo. Jeremia anoti muromo womuprofita unofanira kubuda zivo vanhu vanofanira kubvunza zivo pamuromo womuprofita. Saka muprofita akashaiwa zivo vanhu vanopona. Saka zvekuti aini ndiri munhu akangoita useni kuda kuzvininipisa zvenhando kana musingazive shoko rifundisi garai pasi siyana nevana 10:10 vaHebro nokuda ikoku takaitwa vatsvene nechibayiro chomuviri waJesu Kristu. Saka mukati panyika hapana mutsvene muri kuti chibayiro chomuviri waJesu Kristu nechenhando muri kuti Jesu Kristu akafira mahara. He wasted his life for nothing. Kana mukati panyika hapana mutsvene zvamunoreva chakabayirwa kamwe chete chibayiro chakabayirwa kamwe chete. Haleluya. Izvaiwe mashoko ekuti chibayiro chakabayirwa kamwe chete kuda kuti hachabayirwa futi handisi. Saka chapter 10 verse 26 yaHebrews iwe izva Pauro aitaura nevanhu vanotenda kuna Jesu kwete zvenizvo kunzi hapanyika hapana mutsvene hatiri vanhu venyama kana watoti uri wenyama hausi waKristu nokuti Pauro akanyora kuti imi hamusi munyama. Haleluya. Chapter 10 verse 26 yaHebrews. Mwari ngaatibatsire
vanhu vakanyeperwa kupanyika hapana munhu anogona kuva mutsvene. Iye Jesu aita munhu mutsvene otadza kuva mutsvenewo. Kutadza nobhoni. Ya, iyo ndi deliberate sinning yamuri kuitirwa here. Tadza maune. Nekuti kana chitadza nobhoni, kana tichitadza nebhoni kutadza maune. Kana tambogamuchira kushure mounge tambogamuchira zvokwadi. Iwe ziva inofanira kutowanda vanhu vanayo kuti wozoigamuchire. Saka mufundisi akati handizive handizvindozo mufundisi garai pasi motiuraisa. Uranisio. Toda kugamuchira zivo kubva kwamuri. Yeah. Amen. Amen. Kana tambogamuchira zivo yezvokwadi tozotadza ure. Hakuchine chibayiro pamusoro pezvivi. Nokuti chibayiro chakabayirwa kamwe. Kuna kuti Jesu achava kuzoroverwa futi. Ukaona watenda ukadzokera kuzvivi, Jesu acharoverwa futi. Saka zvako zvapera. Inzwa zvaunenge wakuita. Verse 27. Inoti asi kungomirira tichitya. Unenge wakungomirira uchitya. Kutongesa nekutsamwa kupinda somoto. Kunobvira semoto. Kuchapedza vavengi. Saka unongoziva kuti haya ini ndakudai ndikagara hangu muno muchechi. Jesu achingwa ndikuenda kugenda. Haleluya. Amen. Amen. Saka kana munhu ambogamuchira zivo yezvokwadi hautende kudzokera kunotadza. Ndoo zvaitaurwa naPauro paiti imbwa ndiye akamboti yarutsa marutsi kwakudzokera kunodya marutsi yakarutsa. Nenguruve ndiye akamboti yagezwa madhaka apera kwakudzokera kundomburuka madhaka futi. Aitaura nyaya yevanhu vati vakatenda kuna Jesu odzokera kuzvivi ati panyika hapana mutsvene handiri munhu wenyama ndokundikana. Dzokera unoita. Inhema dzedu china dzasatani. Haleluya. Amen. Amen. Munozviita muri ikoko kwamuri. Ya mudondo. Mudondo hamudondo zvinoitika. Panze. Kubva kunze ndokunembwa nevaroine mhombwe. Ndozoti hakuna munhu mutsvene. Aiwa vatsvene variko. Imi muri kunze ndimusiri vatsvene. Haleluya. Kana wapinda umu unonyepa iye hauite. Ende takaudzwa kuti kana waita iye tikubvise pakati pedu. Waiswa kunze. Bvisai munhu akadai pakati penyu. Haleluya. Ndopashoko ainzi naJesu kana ziso richikutadzisa ribvise urafiro. Ziso mutezo womuviri. Zvino muviri waitaurwa naJesu aitaura muviri mufananidzo achifananidzira muviri wake unonzi chechi. Saka muchechi mukaita munhu anoita upombwe ngaabude. Bvisai munhu akadai zvino muende kuupenyu muri vashoma makashota pane kuenda kugenda makakwana. Saka kuchechi hakuitwe izvi. Munhu unotota zvakobva wakanyorowa neupombwe hwako svikoda kuti praise God ataomba mupresident chibvire apa. Verse 18. Yes. Saka zvisunge izvi uno zvendangariro dzenyu. Inzwa Peter anoti saPauro hama yedu akakunyorera nekuchenjera kwaakapiwa naMwari. Munhu adzidza Pauro mune zvimwe zvinhu zvikukutu kunzwisiswa zvinominamiswa semamwe magwaro nevanhu vasingazive kusvika vaparara. Saka Pauro akambonyora achiti kana morwa shongai nhumbi dzaMwari dzekurwa nadzo. Panhumbi dzacho akati makasunga zviuno zvenyu nebhandire rezvokwadi. Pauro akangosiya zvakadaro kuti kusunga chiuno chako nebhandi rezvokwadi. Saka chiuno ndechi ichi. Saka bhandi rezvokwadi ichi. Jesu anoti ini ndini zvokwadi. Saka uri kunzisunga chiuno ichi naJesu here. Saka Peter akududzira mashoko akataurwa naPauro kuti akasiya akadaro hazvibude. Saka Peter ari kuti musungai zviuno zvendangariro dzenyu musunure. Chiuno chaitaurwa hachizi ichi. It's the waste of your mind, the waste of your inner man. Ndo yaitaurwa. Peter akududzira mashoko aPauro. Sungai zviuno zvendangariro dzenyu musvinure, mutarire nemwoyo wese. Pauro akati kana morwa munei makapfeka chidzitiro chechipfuwa chekururama. Nomoyo. Uyo akuti tarirai nemwoyo. Moyo une maziso. Amen. Saka mwoyo une maziso, mwoyo une nzeve. Ndo zvaitorwa naJesu paaiti meso enyu akaropafadzwa nekuti anoona, nenzeve dzenyu nokuti dzinonzwa. Nokuti zvirokwa zvinoita varume vakanga vakararama nevaprofita vaida kuona zvinhu zvamuri kuona izvi asi havana kuzviona. Nokuti Isaya anoti
mwoyo yevanhu ava yamikukutu kuti kana mwoyo wemunhu wamikukutu rabofu haachanzwa yamati. Saka Pauro anoti makazoteerera nemwoyo rudzi rwedzidzisa makaswa kwaii ndozvinotaura. Amen. Saka mwoyo munhu wemukati ndiye ane chiuno chinosungwa nezvokwadi chokwadi yacho inonzi Jesus Christ, the word of God. Hallelujah. Yes. Munose vana vanoteerera. Hey, nezvino zvakanzwa Pauro achiti kare tisati taberekwa patsva, hanira taifamba netsika dzemuchinda werima redenga dzomweya unobata zvino muvana vekusateerera. Kureva kuti vana vekusateerera vane mweya wavanoshanda nawo, vana vekuteerera vane mweya wanodiwa kuti famba nawo, wanoshanda nawo. Saka pana pari kuti muve sevana vanoteerera, musingazvienzanisi mufambiro wenyu, musingazvienzanisi mufambiro wenyu nekuchiva kwekudhara musati maberekwazve, pakusaziva kwenyu, nokuti pamaka musati maberekwa maisaziva Mwari. Saka iye ndomaberekwazve chiregai kufananidza mufambiro wenyu wekudhara. Nokuti kana munhu ari muna Kristu achitsikwa chitsva, zvinhu zvekare zvadii zvapfuura, kwemunadzokera kuzvinhu izvozvo indava. Asi saiye mutsvene wakakudanai, kufanana naiye mutsvene akakudanai, nemiwo muve vatsvene pamufambiro wenyu wese, kureva kuti pane zvese zvamunoita ivai vatsvene. Saka hatina excuse, nokuti kwakanyorwa kuna Deuteronomio kuchinzi ivai vatsvene, nokuti ini ndiri Jehovha Mwari wenyu ndiri mutsvene. Ndio mashoko anonyorwa Deuteronomio vari kukotwa naPeter pana. Saka vanhu vanamata Mwari vanofanirwa kuva nokuti iye Mwari mutsvene, nokuti vakasikwa nemufananidzo waMwari. Saka mukati hapana mutsvene mumunhu, hapana neimeji yaMwari panyika pana. Saka hapana noponesa ndizvo. Hallelujah. Amen. Yes. Verse 17. Verse 17. Zvino kana muchimuidza baba, kana muchiti Kristu ndibaba venyu, kana ari baba venyu zvechokwadi, manje havana baba, vana baba vamwe, ndo kwatasiyana. Hallelujah. Iwona spiritual father kai, kureva kuti baba wako haasi Kristu, unototeerera baba wako, unototeerera spiritual father we. Saka muchero kuti vaprofita vedu ava vateerera Kristu, vateerera maspiritual fathers avo, vana TB Joshua nana Mhenoko. Amen. Avateerera Kristu nokuti haasi baba wavo. Zvino Kristu akati kuvanhu vake musazova nemunhu wamunoedza baba panyika, nokuti baba wenyu ndiye Moshe ari kudenga. Saka TB Joshua ari kudenga, asi ndi baba umwe murume kai. Zvino kana muchimuidza baba, iye unotonga achitarira zvakaitwa, achitarira zvakaitwa nemumwe, kureva kuti nyaya yekutongwa hautongerwi yeuri, uye hatongerwi yeuri. Hakuna baba vachatongerwa yemwana, sezvo zvakanga zvakambotaurwa kare muvaprofita kuti madzibaba akadya mazambiringa vana vakaita bwadzira. Hanzi tumo yeye haichazotaurwe futi naJeremia. Kureva kuti madzibaba aita zviri zvoafekta vana generation, hakusina izvozvo, haichazotaurwe tumweyo. Mumwe nomwe akunomira nezvake, anotonga achitarira zvakaitwa nemumwe, asi izvozvo asingatariri zvinoonekwa zvomunhu. Pakutonga kwacho haatariri zvinoonekwa zvemunhu, uye haanei nezvinoonekwa, anotarisa zvemukati. Amen. Hallelujah. Yes. Garai panguva yokutorwa hwenyu muchitya, garai panguva yamuri vatorwa panyika pana pamuchitya, kureva kuti hamuite zvamunoda pana. Munofanira kundogara muchitya kuti wakumana achida tatadzira Mwari, achida tikatadzira Mwari, amana chenjerai musatadzira Mwari. Garai muchitya panguva yokutorwa. Saka muri panyika pano muri vatorwa. Pauro anoti isa hatina guta rinogara panyika panapa, asi nyika yedu iri kudenga kwatakatarira kuuya kwomuponesi wedu Jesu Kristu. Saka hatizoi panesi. Saka kana ndisina imba usawarirwa ndoidi indisiro pano. Nepano ndimuma vakadzimba vakai. Muto wakamazimashona. Mobva matotenga nemakuva muriwe pano. Kuti hatiri pano. Toka nema mansion umo. Muriwe pano.
vachionangidza chekuti nakodai mukadzi vakamuvhura kana mugomo chaparara. Haleluya. Yes. Muchiziva kuti hamuna kudzikinurwa nezvinoora. Muchiziva kuti hamuna kudzikinurwa nezvinoora. Zvii zvinoora? Sirivheri kana ndarama. Imvai varume, ndomatariro ana Peter pavanenge vakutaura nezvegold. Pavakanga vakutaura nezvegoridhe nesirivha, vaiti zvinoora. It's perishable. Saka namufundisi achiparidza achikuti ita mari yako. Iyo Peter akati zvinoora. Iyo kuti ita mari yako. Gore rinotekakwe. Mufundisi uyu mumwe chati naPeter. Utanga wasiya zvife. Haleluya. Amen. Hamuna kudzikinurwa nezvinoora sirivha kana ndarama. Pamufambiro wenyu usina maturo. Pamufambiro wenyu usina maturo. Makasirwa nemadzibaba enyu. Makasirwa nemadzibaba enyu. Makasirwa tsika kai. Sechivanhu nemadzibaba enyu. Waiya mufambiro usina maturo makasirwa uyo. Haleluya. Amen. Muda kutodzikinurwa. Vachamudzikinurwa nemari inoora. Haleluya. Amen. Yes. Asi neropa raKristu. Asi makadzikinurwa neropa raKristu. Seregwayana risina chanopomerwa. Ndonhaka isina chanopomerwa. Haleluya. Risina ruvara. Risina ruvara. Hey. Saka makadzikinurwa here shorume kana kuti muda kutodzikinurwa. Wakadzikinurwa nembari. Kana wakadzikinurwa mari ngakuti. Asi kana zvino sorry apo. Yes. Verse 20. Verse 20. Iye wakazikanwa kare. Kristu akazikanwa kare. Nyika isati yavambwa. Nyika isati yavambwa. Saka muti Jesu munowa nini? Ndo kare. Amen. Jesu Kristu anga aripo nyika isati yapo. Saka iwepo nyika isati yapo ndiye. In the beginning was the Word. And the Word was God. Saka ndi Mwari. Akazikanwa kare nyika isati yavambwa. Jesu Kristu. Amen. Yes. Asi wakaratidzwa pakuguma. Iwe kuzoapira kwaazeita manje manje. Hakusi kundopatangira muchinda wewe. Haana kutangira mudumbu raMaria wewe. Kuya kwako akungoratidzwa kwaakuitwa. Asi anga agara aripo kudhara nyika isati yavambwa. Nokuda kwenyu. Akatozoratidzwa sezviya nekuda kwenyini. Aimamusiri maisa mbuwesi muwiro wakaita wewe. Aingoramba ari zvaakanga ari nyika isati yavambwa. Vatakatozova munhu nokuda kwenyini. Imi munotenda naye kuna Mwari. Kuti imi mutende naye kuna Mwari. Hey, ndozvaakawira izvo. Akamumutsa kuvakafa. Akamumutsa kuvakafa. Akamupa kubwinya. Akamupa kubwinya. Kuti kutenda kwenyu. Kuti kutenda kwenyu imi kana makuzotenda kwaari. Netariro yenyu. Netariro yenyu kana makuzova netariro. Zvive kuna Mwari. Zvive kuna Mwari.